Manero akanaka muri Zimbabwe, maswera sei. Welcome to Africa and Beyond Television Network, and tinokuchingamidza kuchirongwa Crime Watch abo patiri kutarisa mhaka dziri kuparwa mukati menyika yeZimbabwe. Zuva richiti 11 January 2024, 11 Ndira 2024. Regai titarise zvizere panyaya yatiinayo yemurume wekugokwe akaponderwa kuchengera muzukuru wake. Pane nyaya iri mumapepa nhau iri kuti pane murume wekwamambo Chireya kugokwe anonzi akabayiwa nebanga ndokufa, nemukomana waakanga abvunza kuti sei aiva aperekedza muzukurusikana wake kumba nguva dzemaemano maoko. Vanoti nyaya iyi yakaitika musi wa1 Ndira nenguva dza7:30 manheru kwaSabhuku Matekenya kudunhu ramambo Chireya kugokwe. Vanoti Lenmo Chagadama 27 akabayiwa nebanga natafara chikava 27 tafuruka uyo ane makore 9 muzukurusikana wake uyu panguva dzakadai idzi. Vaviri ava vakatanga kunetsana. Chagadama anova Sekuru vemusikana uyu anova iye mufi achibva atanga kurova chikava neshamu kana yemuti wemupani. Ari kunzi akarohwa iye zvakasimba muviri wese, zvakazoita kuti chikava aburitse banga rerudzi rweukapi iro raaiva naro muhomwe, ndokubva abaya Chagadama kamwe chete ndokubva apunzukira pasi. Ndiwo mashoko akataurwa naInspector Maoko. Tatenda Tobias makochekanwa aiva zvekare naChagadama akazoedza kudzivirira vaviri ava achibva abayiwawo nebanga kaviri kumusana. Chikava akabva atiza mushure mekubaya vaviri ava nebanga. Lenmo Chagadama akabva afirapo panzvimbo yaakanga abayirwa asati akwanisa kutakurwa kuendeswa kuchipatara. Makochekanwa uyo aiva naChagadama akazotakurwa kuendeswa kunorapwa kuchipatara cheGokwe North Hospital uko kwakazoendeswa mutumbi waLenmo Chagadama. Inspector Maoko vanokumbira veruzhinji vanoziva chikava kuti vataurire mapurisa ari pedyo navo kuitira kuti asungwe nekuda kwemhosva yaari kupomerwa yekuponda nekuedza kuponda. Vakataura vachiti vane zvavanoziva munyaya iyi ngavazivise mapurisa ari pedyo navo kuti murume uyu asungwe akwanise kuendeswa kumatare edzimhosva agopiwa mitongo yake. Ndizvo zvavakataura Assistant Inspector Maoko. So ndozvatakakubatirai panguva ino muchikamu chino cheCrime Watch. Itarisa kuparwa kwemhosva munyika yeZimbabwe.